Handisi kununurira murume uyo akandopfimba mukadzi wemunhu akavata naye. Handisi kuti zvaakaita zvakanaka. Bodo, ndibate mushe undinzwe zvakanaka ipapo. Chokwadi murume akakundikana nekuti haana kutya nekuremekedza mudzimai wemunhu nemusha wemumwe munhu. Uyewo handisi kuti avo mai avo vakapfimbwa nemurume uyo vakabvuma vakavata naye vakagona. Pavaviri ava hapana kana mumwe chete wandiri kununurira. Asi ndiri kuti ngatitarirei chakakonzera musoro kuti uteme. Kazhinji kana uchienda kundogadzira dambudziko, haudhili nemaresults abuda padambudziko, asi unodhila nechakonzera dambudziko. Ndicho chaunodhila nacho. Ndosaka zvichinzi ane bhora ndiye anomakwa. Hongu vaviri ava vakatadza zvemazviro kwazvo vakakundikana, asi ndinoziva kuti panotongwa nyaya dzakadai pane rimwe divi risikatariswi nevanhu kazhinji. Kana tichizviita panyama tisikazviiti nenzira inofadza Mwari, uyewo tisikateveri pfungwa dzaMwari. Pfungwa dzaMwari ndedzipi? Pfungwa dzaMwari isoko rake. Kana uchida kunzwa kuti Mwari anofunga sei, unoverenga Bhaibheri. Kana waverenga Bhaibheri ndo paunozonzwa pfungwa dzaMwari. Mwari paya pavakati vaviri vachava nyama imwe chete, vasingati vatatu vachava nyama imwe chete, vaizviziva kuti murume anoda mudzimai mumwe chete, uyewo mudzimai anoda murume mumwe chete. Tikaverenga kuna vaKorinde chapter 7 unonzwazve ichitsigirwa ichinzi murume mumwe chete, mukadzi mumwe chete. Tikaenda kuna Timoti unozozwa zvichinzi ichokwadi kuti anotsvaga basa remutariri anotsvaga basa rakanaka. Ukadzika nayo unozozwa zvonzi uyu anofanira kunge ari murume wemukadzi mumwe chete kana kuti mukadzi wemurume mumwe chete. Sei ndaenda kumagwaro tati tipfuure nemupfungwa dzaMwari takanangana panyaya iyi yemurume uyu. Zvino tikatarisisa panyaya yemurume uyu, nyaya iyi yatangira pakuti mudzimai uyo ari kunzi akahura akaita upfewe mudzimai wekutanga, mudzimai mukuru, kureva kuti pane umwe zvemudzimai. Saka ipapo ndaita mubvunzo wokuti hongu akahura akatadza, asi baba havanawo here mhosva yekunga vaiuraya mai ava nenzara? Vakasvika pakufunga kuti dai ndatimudzwawo panext apo, nekuti baba vandiuraya nenzara pano. Ikodzero yavo amai kuti kana vakawanikwa nemurume vanofanira kugutswawo nemurume wavo. Zvino kana imi mongovaunganidza muchivauraya nenzara, hamuoni here kuti pari kuitwa utsinye? Kana motonga nyaya dzenyu mumatare mongoti uri mudzimai wemunhu, uri mudzimai wemunhu. Mudzimai wemunhu anoitwa sei? Paakabva kumba kwake vana baba chikafu chaivako, zvese zvaivako, asi zvisikaiti kuti avate nababa vake, zvisingaiti kuti avate nehanzvadzi yake. Saka akavinga iwe kuti usvike uzomutimudza nzara. Paanenge anzwa kuda, iwe womuvhumbamira nokuti mudzimai wako. Zvino kana vaita vaviri vatatu, uchavakwanisa here? Hapasipo here panozopa kuti wouraya umwe nenzara? Kana wamuuraya nenzara osvika pakupoya sezvizvi, haisiyo here honzero yakonzera kuti musoro uteme iyi? Ndinoziva kuti mashoko angu akateererwa nemunhu ari kuteerera panyama anogona kupikisana nawo achiti aiwa wataura zvisizo, nemhaka yekuti tinotenda pamutemo wechivanhu kuti murume anogona kuita madzimai akawanda. Ichokwadi mutemo wedu wechivanhu watinozvipa, asi hausiwo mutemo waMwari, uye hadzisizo pfungwa dzaMwari. Mumwe anoti mumagwaro zvaiitika vana Soromoni vanga vaine madzimai akawanda anosvika churu, but yakanga iri doctrine kana kuti dzidziso yaMwari here? Mubvunzo wangu woti Mwari aizvida here kuti Soromoni aite madzimai akawanda? Haaziri here Soromoni akazotaura pachapter 1 yamuparidzi achiti hazvina maturo chose, hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose? Haaziri here Soromoni waidaro? Ini ndiri kuti ichokwadi kuti baba makatadzirwa nemudzimai wenyu akahura, uye makatadzirwawo nenext door yakanyenga mudzimai wenyu, asi nemiwo muri kupaonawo sei? Hamunawo mhosva here? Hamunawo mhosva here
yekuuraya mai avo, yekuvapanisha panguva yavainenge vachida, imi muri kwamainini, panguva yavanenge vachida, pamwe maenda uko. Uyewo kazhinji munhu akaita semi handioni sekuti makanga mungori nevaviri chete. Avo vaviri vanozivikanwa, asi zviri pachena kuti kune vamwe kwamaimbofamba kunze kusikazikani nevamwe, nemhaka yekuti tatoona kuti hamugutsikani nemudzimai mumwe chete. Ndo muitiro wenyu. Mubvunzo wangu ndowekuti ko ivava vekutanga ava makapedza here kuvaroora? Ivava vekutanga ava, alright, mumba yemukati makanga muchivapedzera here? Vese vaiguta here, mai guru namainini? Toda kutaurirana chokwadi, tibudirane pachena, pasina kuomesera umwe nekuti kwazi ndiri murume. Kuva murume hakusi kuti kwanzi uomesere mumwe. Kuva musoro wemba, mudzimai wova pasi pako, hakusi kuti tomuka, jamba, tonona. Kuva pasi pemurume hakusi kuva muranda. Aiwa, ane kodzero yakewo yekugutswawo nemurume wake. Ini ndinoona sekuti makavauraya nenzara mai ava, kusvikira vapukunyuka vaendawo kundotsvaga mafuro manyoro kunext door. Tine zvakawanda kwazvo zvatinoita tichiti uyu mutemo wechivanhu. Zvinotendwa kubva pasi chigare, but panonzi pasi chigare hapatangiri shoko raMwari, hapatangiri pfungwa dzaMwari, nekuti soko rinoti pakutanga soko rakanga riripo, soko rakanga riri Mwari, soko rakanga riri kuna Mwari, soko rakazova nyama. Pakutanga ipapo ndepapi pakutanga kwezvese. Chamunoti pasi chigare chakazouya mushure, soko ravapo. Kunonoka kweBhaibheri kuuya kuAfrica hazvirevo kuti ndo pakatangira soko. Soko rakanga riripo kubva pekutanga. Kunonoka kuriwana nekuparidzirwa haisi mhosva. Hazvirevi kuti kwanzi soko rakanga risipo. Soko raivapo. Asi isusu nekuda kwekuti tinenge tichida zvedu kuhura, tinotora mutemo toisa mumaoko mwedu. Tinofuratira waMwari, tinofuratira chiedza, tonanga murima. Hezvo tarirai pazvasvika nhasi. Chii chabuda, chii chakadaro, chii ichocho. Ndini wenyu Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfuura shuga yeBrown. Ndinoti hama dzangu, ngatityei Mwari. Zvirevo chapter 1 verse 7 inoti kutya Jehovha ndokuamba kwezivo. Tinoda zivo, tinoda zivo, tinoda zivo. God bless you.